Murume wangu akandiratidza kuti ndiani achazotonga after 2028. Asi zvinhu hazvina kumira sezvamuri kufungidzira imimi. Zvichaitika sandizvo zvamunofungidzira kuti ndo zvichazoitika. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tadzoka nawo masecrets nemaconfessions. Episode iyi ndakairekodha kubva nenzuro pakange paine zvainge zvichingoitika. Ndapedza kurekodha ndikabva ndaona kuti mic yakange isiri on, video rakange risina kana audio zvakangooma. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi Nashi, ndinokumbirawo kuti zita rangu risazobuda pachena. Ndashandisawo ghost account. Ininiwo ndiri mukadziwo zvake anogara muno mumaharare. Handiwanzokuita zvematongerwo enyika kana kuda kunyanya kuzivisisa hangu zvakawanda. Tinongogara hedu tiri kumateresi. Upenyu hwangu hwagara hwakasiyana nekuti inini ndakasiyana nevamwe vanhukadzi. Zvinhu zvakandiafekta zvakanyanyisa mukukura kwangu. Ndine mari mukomanashi, ende kuti nditi mari iyi yakabvepi handitokwanisi kana kunyatsokuzvirondedzera. Kumusha kwedu kwandinobva, ndinobva kwaRusape. Nerimwe gore ndakati apo pandainge ndava ne15 years, baba vangu vadzingwa basa, ndakangonzwa voice rakanditi enda unochera mvura kurwizi. Ndichibvako kurwizi ndakanonga bag rainge riine mari. Ndakange ndagara hangu ndiine hope dzandaigara ndichirota kubva ndichiri mwana mudiki. Ndakararama upenyu hwekuti ndaihwandiswa nevabereki vangu mumba because ndaiva ndini zvandainge ndichiona, ende vabereki vangu vaitya kuti ndinokwanisa kuzokuvadzwa nevanhu vemuvillage uye zvekare nekuzokuvadzwa nehama because dzainge dzichizoda zvipo zvainge zviri pandiri. Kupfuma kwandakaita ndakanonga mari iyo yandakapa baba vangu, vakatenga motikari. Kubva imomo mumotikari yavo yavakange vava kushandisa vachiita zvekunotengesa hembe kumagorokoza, ndokuzovhura kwavakazoita shop hombe vakaivhurira mamutare. Kwavakubva ndachizotangawo mabusinesses. Kuchikoro ndaingoenda, asi kuchikoro ndaitoziva kuti ndainge ndiri munhu ainge asingagoni because ndakazvarwa ndine learning disabilities. Asi pane njuzu yaitoya kwandiri yainge ichiti kwandiri zvechikoro hazvina basa, nekuti avo vacho vachienda kumayunivhesiti ndo vachazouya kwauri vachitsvaka mabasa. Nditori nekambani hombe itori registered uye zvekare ndinotoitawo ma-international transfers because ndinoitawo zve-import. Pane zvatinotenga kubva kuBrazil zvinotozoshandiswa nemamwe macompanies. Saka mukoma, inini kusiyana kwandakaita nevamwe vanhukadzi ndekwekuti izvi zvinoitika kwandiri kana anga ari umwe munhu ndinokwanisa kuti ndezvekupenga, but ndine spiritual husband inova iri njuzu inouya kwandiri iri njuzu yechirungu. Uyo murungu iyeye anoti iye akagara mumvura kwemakore akawanda, asi akabva kumhiri kwemakungwa akauya kunoko achida kuzoexplora Africa, ndokubva achizoshaika mushure mekunge arwara nemalaria. Ndo njuzu yangu iyoyo iyo yakandiroora. Yakatanga kutaura neni kubva ndichiri mwana mudiki, maybe kuma 5 years, ndichiri nema vivid memories, ndichishayikwa mumba ndozonowanikwa ndichitobuda kubva pasi pemvura. Vabereki vangu vainge vasingatauri zvose izvi nekuti ndaivaudza pandinobudamo mumvura kuti kana mukangotaura ndinourawa. Uye zvekare pamba taiti kana tisisina mari, mumba musisina chikafu, baba vangu vaingowana basa, votoshanda basa votopiwa mari. Hatina kumbogara takatambudzika isu mukukura kwedu. Saka inini nenjuzu iyi kazhinji kukurukurirana chete. Kukurukurirana kwedu ndekwe mumba medu chete. Hongu ndine vana 3 vandakazoita, asi vana ava ndakavaita nevarume chaivo, but handikwanise kuti ndinge ndichizoroorwa nekuda kwekuti ndine spiritual husband iri pandiri. Saka kana kuri kunzi tinenge tichitaura zvemumba medu, kungotaurawo nyaya uye zvekare nezvaanenge achindiudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichiita kuti ndiwane mari yakawanda.
uye nekuchengetedza vana vangu. Haawanzo kutaura zvinoitika munyika because matare ake haasi ematongerwo enyika sezvo zvichienderana nemizera yematare. Asi mukoma, nguva yadarika iyo, mhepo iyi yakauya kwandiri ndikabva ndachizotanga kutaura nenjuzu yangu, asi tichitaura vision randakaona. Handina kuratidzwa ramangwana rangu, akandiratidza ramangwana reZimbabwe. Muchiratidzo ichocho ndakange ndisiri mumba mangu, ndakazviwana kuti ndainge ndiri mune imwe imba yandingangoti kuState House. Imba iyi yainge yakakura chaizvo. Ndikaona kuti ndakange ndapinda mune imwe room. Ndirimo murumu umu ndakaona kuti makange makanyarara muine peace, makange musina kupembera kana kupopotedzana, asi painge pachiratidza ipo kuti pane ushe huri kufanira kuti hunge huchibva mumaoko eumwe munhu, ushe ihwohwo huchienda mumaoko mumwe munhu, asi zvakange zvisina gakava mukati. Saka mukati memba umu ndakaona kuti makange muine chigaro chikuru chinorema kana kuti throne. Ndakabva ndaona kuti murume akange akagara pachigaro ichi akange akati zii, asi akange akagadzikana aine peace mumwoyo make. Akatanga aine pfungwa dzekusada kubva pachigaro ichocho, asi akazosvika pakuzvipa peace yekuda kuburuka pachigaro ichi. Asi ndichiri ndakatarisa kudaro, ndakabva ndaona mumwe murume uyu akange achifamba zvishoma nezvishoma achibva nekumashure kwechigaro ichocho. Nashi murume uyu akange asiri kurwa zvachose, akange asiri kupopota kana kuda kuedza kusundidzira uya ainge akagara pachigaro kure. Akange ari very patient, akamirira nguva, ende aifamba nekuzvininipisa kunotyisa. Njuzu yangu yakabva yataura munzeve mangu ikati, ushe huchatama kubva pana ishe huchienda pane umwe ishe, zvisina makakatanwa mukati. Ndakange ndakatarisa ndikaona kuti makange musina kurwa. Ndikaona kuti murume uyo ainge ari kumashure kwechigaro haana kubva paainge akamira, ainge akamirira nguva. Haana kuda kuti ange achitorera uyo ainge akagara pachigaro chiya chikuru chegold, asi chigaro ichi chegold chakabva chachizotanga kutenderera choga zvishoma nezvishoma kusvika uyo ainge akagara pachigaro achinotarisana nemurume uyo ainge abva nekumashure kwechigaro vakatarisana. Ipapo ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vanhu ava vachatanga kurwa, asi havana kurwa nekuti ndakaona kuti vanhu vaviri ava vakatarisana vaita sekunge vane rimwe. Kufunga kwavo vaifunga semunhu mumwe chete, asi vanhu vakange vakatarisa pamaTV vachifungidzira kuti varume ivavo vakange vava kuda kuti vange vachirwidzana, umwe ange achizofa. Asi vakazoshamisika nekuti njuzu yakandiratidza kuti mweya uri pachigaro ndiwo unosarudza muridzi mutsva. Kushanduka uku kwakange kwatoitika kare mumweya, kunyangwe avo vainge vakatarisa pamaTV vainge vachishuvira kuona ropa. Ndakaona vanhu vaviri ava vachibatana maoko vachitomhoresana kukwazisana, asi kukwazisana kwavakaita handshake yacho kwainge kusiri kwekungomhoresana chete kwepamakamera, asi ndakaona kuti kwainge kuri kutochinjana kwemasimba. Murume ainge ari pachigaro akasimuka ndokubva anongedzera pachigaro paya kuitira kuti uyo ainge apindamo muthrone room ange achizogarapo pachigaro. Chakandishamisa uye zvekare chakashamisa vanhu vakawanda vakange vakatarisa nevemakamera vainge vavapo ndechekuti zvakaitika zvaita sekunge vanhu vaviri ivavo vakatowirirana kare makore akawanda akadarika awo, kuti ivo vainge vachazochinjana ushe,
njuzu yangu yakandiudza chimwe chinhu chekupedzisira tava kubudamo muthrone room kuti dare ndo rinogadza muzimbabwe. Hakuna anongonogara pachigaro kunyange akadiwa nevanhu. Chigaro icho ndicho chinosarudza kuti chiri kuda kugarwa nani panguva iyoyo. Ndakanzwa zvekare izwi tichibuda, izwi iri rakabuda muzasi mechigaro rikati Zimbabwe haisi kuzowa. Vanhu vainge vachitarisira kupokana, vachitarisira moto wainge uchazobaka, asi ndakanzwa izwi iroro richiti nyika ichangoenderera kumberi nekuda kwechibvumirano chiri pano. Ndakamuka ndichidedera muviri wangu wose. Handizivi kuti izvi zvinorevei, asi chandinoziva ndechekuti vanhu ava vachangochinjana pachezvavo. Hapana achauraya umwe uye hapana mhirizhonga ichaitika munyika. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Kana vanhu vakatuka munokwanisa kutuka zvenyu, but ndangoti ndige ndichiuya nekuzvininipisa, ndinge ndichikuudza iwo izvo zvandakaratidzwa ndiri muvision. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Handizivi kuti sei episode iyi nezuro yakange ichiramba kuti ndinge ndichiirekodha kusvika ndazongoita give up. Mukatarisa nezuro ndakangokwanisa kungorekodha 1 episode because after paitika zvainge zvaitika ndakabva ndapera power kuti warekodha 30 minutes almost an hour kuti urekode, then uvoona kuti no sound nothing, ndikabva ndaita give up. Asi ndo imwe message iyo yandakareceiva kubva kuna vanzvadzi vedu ndikati ndikasike ndairekodha. Ameno kuti munozvionawo sei vedare. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu. Ininiwo ndakaita revenge pitbull iyo yakandiruma, saka ndakabva ndachizoiisira nyama ine poison. Mukoma muri sei? Ndiri kuda kureurura utsinye hwandakaita muna 2024 ndichishanda pane imwe yadhi. Ndainge ndichita zvemapiece job kunoku kumasebab kuno kwandinoshanda, saka ndinoti kana ndikambonoshanda pane imwe imba ndoenda pane imwe imba. Ipapo ndainge ndangodaidzwa kuti ndinge ndichiuya kuzogobhora umwe muti wainge usina kukura zvawo muti wacho iwoyo. Saka ndakange ndava nemakore mukoma ndichingozviita zvinhu izvi. Saka pane chaindishaisa hope mustreet imomo. Painge paine imwe pitbull yepanext door yainge iine hasha dzinotyisa. Pitbull iyi mukoma iyo yaitoti kana ikandiona ndichidarika nepagedhi repamba payo yainge iine pamwe apo payainge yakachera zvekuti inokwanisa kutobuda nemuzasi mefenzi. Yobva yatanga kuda kundimhanyisa, asi ndaiti ndichidarika yaingondichikidzira chete isingandirumi. Musi iwoyo mukoma ndakange ndichibva mukucheka hangu uswa ndokubva ndachizoti ndiri kubuda ndoda kumboenda kuspa kunotenga hangu zvokudya. Pakunodzoka imbwa yaya yakabva yatanga kundidzingirira, yakabva yandibata gumbo ikandiruma. Ende yakandiruma mukoma nashi apa yaita zvekudambura dambura ichita sekunge iri kuda kutondidya. Chakandirwadza hakusi kunzi yakangondiruma chete, asi maitiro emurungu wacho. Munovaziva varungu kuti vanhu vane racism yakaita sei. Vakangobuda panze ndokubva vabata imbwa yavo vakangoti iwe what did you do kuti imbwa iyi inge ichitsamwa kudaro? Unofanira kufamba wakachenjera. Plus iwe hausi mbavha here, but vainge vachitondoona ndichibuditsa marara panze vachizviona kuti pane basa randiri kuita. Saka murungu wangu wandaishandira akabva achizoenda neni kuchipatara kwaprivate ndokubva ndanobayiwa mainjection ndikangozoiswa mastitch. Mukoma kubva ipapo ndakange ndava kutanga kuronga revenge yekuti imbwa iyoyo ndingaiparadza sei. Saka ndakabva ndachizotanga kufunga. Ndopa ndakabva ndakatotenga steak yangu murutsu. Ndatenga steak yangu mune rimwe buchari
ndopandakabva ndachizosanganisa nyama iyoyo nemushonga wemakonzo. Ndasanganisa kudaro ndikabva ndapinda murodhi ndokubva ndati uber iyi mukoma yakati yandidropa. Ndikamuudza kuti kana kuri kunzi akange asina kuwana munhu anenge achida kutakurwa achiendeswa samwe ainge achifanira kuti ange achindimirira. Ndakafamba netsoka musame street imomo, then ndokubva ndanokanda nyama. Ndakatoita zvekuenda padhuze nepafenzi ikatanga kuhukura, ndokubva ndakanda nyama. Ndakamira ndikaona ichidya nyama iya ndokubva ndamhanya ndikabva ndachizofonera muchinda uyo ainge andiendesa kumasebhabhu ikoko tichibva kulocation. Ndikatopinda mumotikari ndakamunyepera kuti ndakange ndine girlfriend randainge ndichida kuona tikatodzokera kulocation. Saka imbwa iyoyo yakazongowanikwa yakafa mangwana acho. Izvi ndo zvandakaita mukoma. Ndinganzi ndakaita zvinhu zvakaipa here? Ndibetserei ndichange ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndinganzi ndakaita utsinye here kana kuti kwete? Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Nai zviri normal here izvi zviri kuitika muupenyu hwangu? Ndiri kutoreurura ndichichema misodzi. Ndiri munhu ari very sensitive emotionally. I am in a very dark place. Kune avo vachazondijaja. Please know kuti muri kutaura nemunhu ari very suicidal nekuda kwezvinhu zvandiri kusangana nazvo. Please try to be patient with me mucomment section. Saka ndine boyfriend yangu, murume uyu imbinga. Ndakatanga kudanana naye kubva muna 2022. Ndakasangana naye palive. Handingatauri hangu zita nekuti mazuva nyaya dzacho muri kunyanya kudzimhanya. Saka ndaifarira kuenda kumalive kwemurume iyeye uko kwandakazosangana nabhei wangu wandiri kudanana naye uyu. Munhu ane mari zvekuti upenyu hwangu hwakachinja ende ndinotogara muapartment yakanaka. Ndinofamba nemotikari yekuti kana ndikapinda kana mutown ndikaenda kudowntown vanhu vanenge vachingonditarisa nekuda kwekuti yakanaka. Uye handishayi mari ini, ndinogara ndiine mari. Vabereki vangu vari kumasvingo vanofungidzira kuti ndiri kushanda basa rakanaka muno muMharare. Asi kuseri kwemufaro wose uyu pane zviri kuitika mukomanashe. Muna 2023 chete ndakabvisa nhumbuka 3. Kubva muna 2024 kusvika pari nhasi kutanga kwa 2026 kudai ndatobvisa zvekare dzimwe nhumbu 2. Zvino ndine nhumbu H6 muna 2026. Nhumbu iyi mukomanashe boyfriend iye ari kuti enda unoibvisa. Handisati ndava kuda vana newe. Apa he is childless. Apa akura, he is 40. Apa ari kuti he is not yet ready for a child. Mukomanashe mwana wega uyo kwandinoti kana ndikaita ndikabvisa boyfriend yangu inondipa mari yakawanda zvekuti ndinoshaya kuziva kuti ndoita sei nemari inenge yakawanda kudaro. Ende ndinoenda ndichinobviswa nhumbu idzi private doctors anodhura kuitira kuti ndisakuvara. Mushure mekunge ndadaro anobva anditengera zvipo zvinodhura, mahandbags ane label, maiPhones matsva kana kundibhadharira vacation. Ndakatomboenda namama vangu kuDubai. Mama vakange vasingazvizivi kuti ndiri munyoro, ndiri kutobleeda because ndakange ndabva mukuita abortion. Hana yangu mukomanashe haisisina zororo. Ndinogara ndichingochema nekuda kwezviri kuitika mulife mangu zvandinosangana nazvo. Mubvunzo wangu mukomanashe kumaZimbabwean ose ndewekuti izvi zviri kuitika kwandiri zvinhu zviri normal here? Boyfriend yangu iye anoti kana wakapfuma zviri normal because unenge usati wava kuda mwana. Ndikamubvunza kuti naiweko kana ndikanoiswa hangu kana depo kana kunoiswa jadel zvinenge zvakaipei? Anoti family planning inokonzeresa cancer muzvibereko zvevanhukadzi kana kuzondikuvadza inini later on ndinokwanisa kuzoita cancer zvekare. Saka ndakamuti
ko ingawani vanhu vanenge vachigadzira upfumi, vanenge vachigadzira upfumi hwekuti vana vavo vange vachizosara vaine chouviri, asi iye akangoti hazvina kana basa. Ndiri kutya, ndiri kuti ko kana kuri kunzi nhumbu iyi yechi6 iri iyo yekupedzisira, ko kana akazondisiya nhasi apa ndichazosara ndiine chibereko here, kana kuti chibereko changu chiri kutoshandiswa mumhiko dzehurombwa. Ndiri kutya mukoma. Shamwari dzangu ivo vanototi iwe uri kunakidzwa neupenyu, but havazvizivi kuti izvi ndo zviri kuitika kwandiri. MaZimbabwe ndibatsireiwo, ko boyfriend yangu uyu haasi kutoshandisa nhumbu dzangu here idzi kuti ange achidzishandisa pamarituals? Sei achinditendedza kuti ndibate nhumbu then obva achizoti haachadi kuti tinge tichizvara tiri tose? Please ndibetsereiwo. Inguva here yekuti ndisiye pfuma iyi, ndiponese mweya wangu nemwana wandakatakura mudumbu rangu, kana kuti ndongoramba hangu ndiripo pamba apa kunyangwe ndisina mwana. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ini ndinoona sekunge zviri pachena. Vanzvadzi munokwanisa kunge muri kutoshandiswa ipapa big time. It is not normal. Munhu ava kuma 40 years apa ane pfuma yakawandisa. No, vana unless kana vaine vana vavanoziva kuti vari musango, vana ivavo vavanotarisira kuti ndo vachazodya pfuma yavo kana vafa. Ameno kuti munozviona sei muri yeZimbabwe, but pari tricky. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Rekedzo tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimure sei, please post my story makavika chitupa changu. Mainge muri muna 2002 apo patakagadzira boxi rainge riri box iro ratainge tichigadzirira umwe murume ane mari. Zvakatotishamisa because akati ainge achida coffin rinenge risina madesign, the most basic coffin riya iro rinotongo affordewawo kunyangwe nevarombo. Kunyangwe ainge ari mupfumi kudaro, akasarudza kuti mwana wake ange achivigirwa mukofini rakadaro. Mukoma zvakazoitika after that ka inzwai munzwe mega. Ini nyaya iyi mukoma nashi yakaitika muna 2002. Ipapo ndakange ndiine 16 years. Ndainge ndichishanda nababa vangu avo vainge vagara vari kapenda muchitungwiza, ndo vakandidzidzisa carpentry. Rimwe zuva kwakauya umwe murume uyu akauya nemotikari yainge ingori normal, but patakazoenda kumba kwake ndo patakaona kuti murume uyu ane mari, nekuti akatoti mapuranga acho awo ainge achida kuti ange achizoshanda ainge ari kumba kwake, nekuda kwekuti ainge atobhadhara mari yainge yakatokwana achida coffin. Apa akabhadhara price ya akange achajwa na baba vangu, akati I will give you 4 times that price. Saka takazoendeswa kumba kwake kuBorodzel. Tikisvika pamba pake takashamisika. Painge patori nerufu mukoma, kunze kwekuti ange achienda kunotengawo kofini rakanaka kuna naDoves, akasarudza kuti ange achizotenga kofini iroro kubva kwatiri. Saka akabva atipa measurements nezvose zvaainge achida kuti zvinge zvichizoitwa, uye zvekare takabvako naye tainge tiine mapuranga. Zvakamboitikepi mukoma kuti munhu anouya nemapuranga ake otokuudza kuti ndiri kuda kuti munge muchindigadzirira coffin? Saka ainge achida kuti tigadzirewo coffin rainge riri basic but riine quality. Mukati mecoffin takanzi taifanira kuti tinge tichizoisa partition kekuhwandisa. Takange tisingazivi kuti kuhwandisa chii. Panguva yatakazopedza box racho takazonoripedzisa kuBorodzel. After ati varume muri kunonoka, ainge achititora tikaenda naye kuBorodzel, ndokubva achizotiudza kuti aida kuti tigadzire kapartition. Tapedza kugadzira kapartition ikako, murume uyu akazouya akabuditsa chimwe chinhu chainge chiri mupaper bag.
raita sekunge pepabag rekudharadhara. Mukati macho mainge muine mashizha andakange ndisingazivi kuti ndeemuti upi, ainge akasotooma kudhara. Mashizha iwawo akabva achizoburitsa sikarudzi yemunhurume. Zvaakaburitsa zvakandivhundutsa because ndakaona kuti yainge itori sikarudzi yemunhurume yakange yakachekwa, yainge ichiri kutosinina ropa kuita sekunge yainge yabva mukuchekwa musi iwoyo. Ende sikarudzi iyi yaita sekunge yainge ichiri pamunhu mupenyu anofema, nekuti sikarudzi yacho yainge ichitoratidza wokuti iri pamunhu achiri kufema ichitogwina. Yakange yakachekwa. Akabva aisa mukapartition, akabva ati tinge tichivhara kapartition ikako nerimwe pranga, tikabva tachizoisawo jira revelvet remhando yepamusoro paya kuitira kuti vanhu vasazoona kuti pakange paine chinhu chakavanzwa mukofini imomo. Chitunha chemusikana uya chakazopinzwa mubhokisi racho nekuti takaenda naye kumochwari kuDoves mukomanashi nekofini redu, ndokubva achizopinzwamo mukofini. Asi musikana uyu mukoma, even though tisiri hama dzake, takanzi tinge tichipindamo mumochwari. Pavakamutakura vachimuisa mukofini ndakashamisika because musikana uyu akange asina kumboita sekunge munhu akafa, aitita sekunge munhu akatorara zvake. Ndakashamisika nazvo. Baba vangu vakapiwa mari yakawandisa. Mari iyoyo ndiyo yakakwanisawo kuti inini ndinge ndichizokwanisa kuenda kucollege ndikazoitawo certificate rangu recarpentry. Baba vangu vakatanga business nemari iyo yavakapiwa nembinga yekuBorodale. Inyaya yandisingambofi ndakakanganwa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu pamwe mwana uyu ndicho chainge chitori chikwambo chepamusha ipapo. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Inini ndinoda kureurura kuti ndini ndiri kusunga upenyu umwewo is a socialite neminamato yekumadokero ndiyo yakaita kuti upenyu hwake hunge huchizostaka. Ndiri kureurura mukoma nekuti akanditsamwisa uye handisi kuzomuregedza kusvika murume uyu zvazongopera zvesocial media asina chaanenge aita. Inini ndiri ex wake uye takadzidza tose musame class. Vanhu vose vepasocial media vanotomurumbidza kuti upenyu hwake hwakachinja, asi inini mukoma ndakazorwadziwa nekuchinja kwakaita upenyu hwake nekuti ndakamuvenga, ndaitarisira kuva mukadzi wake. Ende ndikadai ndirini uyo anenge achidyawo mari. Vazhinji munongoona vanhu ava vachizosangana nemascandals avanosangana navo. Isu vamwe titoriwo neminamato yatinotoitira vamwe vanhu vamunofarira. Inini ndakamuitira munamato wekuti ange achingova murume anozivikanwa nemascandals evanhukadzi. Vamwe pavanenge vachibudirira kutenga dzimba kuita madevelopments zvinoonekwa nesocial media yose, umwe anenge angori mumascandals. Usiku hwega kana zuva richinge radoka kikikiki, ndine macandles andinopota ndichitenga after each and every 3 months, ndipo paanopera. Avo andinobatidza ndinotosarudza kuti ndinge ndichitoshandisa mari yangu kuprinta mifananidzo yake, then ndobva ndachizotanga kuita munamato wandakanzi nevamwe madzibaba ndinge ndichiita kuti ange achibatwa nepfungwa dzinongofunga zvebonde chete. Ndo zvinoita kuti ange achingodzingirira vakadzi vakasiyana-siyana. Pfungwa dzake dzakadhakwiswa nespiriti iyoyo zvekuti akwanise kuronga upenyu nekuunganidza pfuma. Ndakamugadzira kuti mari yake isava inopinzwa mumainvestments, asi inge ichizongova mari iyo inongoperera muvakadzi. Ndinoda kuti iye achiti ane mafollowers akawanda asi anenge angori munhu anenge akangoshama, kumusha kwavo kunenge kwakashama. Ndinoda kuti agume ava laughing stock yenyika
kana akada kutanga business ndinobva ndadzura kamwe candle black kasingafanire kuti kange kachipera. Hakuna kana kwazvinozombosvika ndiwo upenyu hwandikuda kuti ange achizorarama upenyu hwakadhakwa. Ende ndo nyaya yandiunza pano. Vanojaja munokwanisa kujaja as much as you want. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana iro zita reghost account manyorerwo acho rakaitwa pakaipa chingori chinyadzi chakangonyorwa ndo zita reghost account haritotauriki zita ravakashandisa. Hameno kuti sei vakasarudza kushandisa zita rakadaro. Hanzi chichi chako iwe zvakaoma. Tiudzewo vanzvadzi kuti sei makasarudza kushandisa zita rinonyadzisira kudaro paghost account renyu kufacebook. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai vedare. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.